reZimbabwe hazvina kumira zvakanaka iko zvinezvi. Vakapfupi vaita accident vedu we zvakaoma mufunge. Vanhu vese vakapiwa mota naChivayo ka patone basa ameno kuti zvinopera mushere. Ende vese vakapiwa mota naChivayo vacho muri kumbonyatsofila seiko izvezvo bozi zvakutera kakudhautika manje. Handisi kuti chi kana kuti chi but ndiri ngoti Kapfupi aita accident nezuro ndo situation iripo pa ground. Dambudziko rekupiwa mota manje ndipo unozoriona ipapo kuti unogona kupiwa mota unorovera nayo, the next thing aukwanise kuzvitengera imwe wega, wakutodzokera mu urombe kana kuti wakutodzokera kunotangidza kuti zero. Ndo pega pane dambudziko rinozoitika panyaya idzodzi. Zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvakaoma mufunge. Ende ndo paunoona kuti vana veZimbabwe vazhinji vanenge vachinyunyuta, vachirwadziwa nekupfachurwa kunenge kuchiitwa mari iyoyo kana kuti mashandisirwo anenge achiitwa mari idzodzi. Nokuti vanhu nyika yese iri kuchema ka zvinhu zvakaoma kuZimbabwe, mabasa ari kunetsa, zvinhu zvakasiyana siyana zvine zvichingotaurika. Patonzi mari dzese idzodzo dai pakagadzirwa kana one industry chekuti chitombokwanisa kumboemploya vanhu, economy ingadai ichita se ichibatsirika, vanhu vokwanisa kushanda zvokuti vazvitengere vega mota dzacho mukuzviona. Anyway, tiri papo tingabva tanga tanyanyira Kapfupi. Pane imwe nyaya ndiri kusangana nayo kwezvinezvi, bhazi rekwaRimbi rabata moto riri kuMount Darwin. Current situation parengi kana kuti pachipa vanokwirira mabhazi paipa rangobvira riri ipapo. Zvinhu zviri kuitika munguva ino yeXmas, nguva yezororo yatatosangana nayo inei. Zvakaoma mufunge zvinhu zviri kuitika. Ndangoti ndiuyewo pano nema-updates iwaya kuti ndikuzivisei zvinhu zvinoise zvinonga zvichiitika. So kana uchingosvika pana per first time yako, zvakakosha ugare wasubscribe wojoina this family. Toramba tichidzoka nema-updates tichizivisana zvinhu zvese zviri kuitika munyika.